Ndauya kwamuri imi hama dzangu munoramba muchiti mutemo hauchisina kukosha, mutemo hauna basa. Mutemo kana uchisipo zvinoreva kuti nechechiwo hapana. Mutemo ndiwo unotinongedzera kuti ichi chii. Kana taziva kuti chii, toziva kuti pava nemutadzi. Kana pava nemutadzi, pava nenidhi yegresi. Gresi ichibva kuna Jesu Kristu. Jesu Kristu anoparidzwa mugospel. Gospel rinoparidzwa nemuparidzi. Muparidzi anoparidza muchechi yaMwari. Then kana tabvisa mutemo hapachisina chivi. Kana pasisina chivi hapachisina mutadzi. Kana pasisina mutadzi, there is no need of grace. Kana grace pasisina, zvinoreva kuti Jesu Kristu akafira mahara. Kana Jesu Kristu akafira mahara, zvinoreva kuti the gospel ndeyekunyeka. Kana pasisina the gospel, then muparidzi hapachisina. Kana pasisina zvese, then hapana chechi. Saka ngatisafamba tichinyeperana kuti mutemo wakaroverwa pamuchinjikwa hakutisina chinonzi mutemo. Mutemo unoramba wakamira wakadaro.